Kamera pamberi pegari ramambo mutasi. Asi vandishataura nezvechokwadi. Pakabatwa nemota. Pakabatwa pamusoro mambo mutasi nevadare wese. Inini ndino nyaya yangu yandakavharirwa road naVamukayatadza, Robert Mukayatadza. Road kwenda pamunda. Kwenda pamba. Saka akatanga pachina Ishe Tapira Samanga. Ishe Samanga obhatara kuti no, iwewe Mukayatadza enda uvhure road yawakavhara. Mukayatadza akati inini handichadi road pakati peyadhi dzangu. Ndinoda kovhura hangu road kunze kumapeto kweroad yangu kweyadhi yangu. Zvikanzi enda uite saizvozvo. Asi chekutanga unotanga kuenda kogadzira road kogadzira road nyowani. Then usati wavhara wobva yakondishedza, inini ndoshedza Nyazungu, toratidzana road. Tikaona road yakanaka tokutaurira kuti chivhara road yekare. Tobva tabvumirana paya, iye wakabvumira pana Ishe. Takangosumuka padare raShe paya. Mangwani acho Mukayatadza akabva atora bhiridha, ndingatoti ndidhakabhoya wacho ndibhiridha, obva awaka kuvhara patinopinda napo pagedhi redu isisu. Tichibva muyadhi gedhi rekutanga aibva awaka building yakawaka yane makore more than 15 amenoti aida kuisei. Achibva aenda kumberi kwatinobuda napo obva avhara newaya. Right, Ishe akanga amutaurira kuti Mukayatadza handidi munhu anoita mawetsa kufa. Mukayatadza akati chop chop ndiri kuuya. Asi Ishe akadzimara akafa. Pakangoita 2-3 months Ishe angarorwara hake. Ishe obva ashaika, haana kusvikayo. Obva paiswa Ishe Samanga kuti afane kutonga. Akazenga Ishe izvozvi Ishe Shekufa ndiye akabva aiswa pachidanho ipopapo. Ndobva ndaenda inini vandabvunza Ishe Shekufa waya, ndikati nyaya yangu iya yeroad yapapi, nokuti payakanga yatongwa akanga aripo. Zvikanzi nyaya yeroad maonero aindiri kutoita totofanira kutopinda kutoipinza padare kechipiri, nokuti munhu wacho une nhara. Ndikati hazvinei. Saka todini? Zvikanzi right, mira ndichakutaurira kana madare edu tadini akufambira mberi. Right, tagara ipopapo. Inini ndakazoenda paShe, anga Ishe mwana waSashekufa John Chitsunge, ndiye Ishe aripo izvozvizvo. Obva anditi isisi hatisati takuita matare, endai kwaMambo Mutasi nenyaya yenyu ndiko dziri kutongerwa mazuva ano. Tobva tauya kwaMambo kunoko, tobva tasvika. Saka takataura kuti no, nyaya yakatombotongwa. Zvikanzi no, kana yakatombotongwa hatichadi kupedza nguva. Endai motore judgment yakataurwa naShe. Kana ari kuramba kuvhura road, mobva maenda nayo kwaMajistrate motaura kuti no, uyu munhu ari kuramba kutaura zvakataurwa naShe, zvakataurwa naShe. Tobva tadzoka kumba, tobva tati kwaShe kuya uko wabva wada kuti watsvage judgment, mabhuku acho akarasika. Then vaibva vati no, takutanga kutonga nyaya iyi panyowani. Nyaya iyi yobva yatongwa naShe, yakadaidzwa saMukayatadza. Obva ataura haana kuramba, akataura kuti no, inini road ndakanga ndavhura, asi ndakazouya ndiisima mabhanana plus mwabata, hakusi kuda kwangu. Inini road ndinogona kuti tiende kovhura. Zvikanzi naShe, zvikanzi alright, ndiri kutumira vanhu vari kuuya kodini kuti muvhure road. Tibva tapuhwa sabhuku naSachitsunge vanotonga naIshe nemunyori waShe, ndo vakauya. Takangosvika vaibva vati tipangidze pawakavhura. SaMukayatadza uye haana kumira panzvimbo, akangoti pindai mutariso muyadhi. Tobva tapinda nanhingirikini nevanhu vakabva kwaShe. Kuda kutarisa so, hapana nepane road. Makangati wasiya mazuva ekutanga matoiswa maraini emabhanana. Pasara kawei kakangokura bhichana kudai.
ndokati ndakavhura zvikanzoona kuti ngatitedze rodhi yacho tiende. Ndobva tati ende zvikanzi inini ndakatogumira pana kumusoro kunyazungu unozvionera. Inini pandatoguma ndipo zvikanzi newakanga watumwa nashe waya ana sabhuku zvikanzi aiwa isusu tauya kovhurira murodhi mako nokuti iwe wakavhara iyo wakataura iwe kuti uri kuuya kovhura chi mumunda mako iyo. Zvikanzi chibva matobuda muyadhi mangu. Mukorore wake munomuziva Roy Robert aibva atati kuona anongobata chinhu muyadhi medu bhasopo naye wacho samukatadza aibva atoti chitosumukai. Sabhuku akati no izvoriwa titaurira so isisi sautiti ndakuenda. Zvikanzi anenge angobata zvinhu muyadhi mangu bhasopo inini ndinoda mapepa anobva kwaMajor Street. Mukororo wasamuka Roy Robert uripo mukororo wacho ari panyaya dzemabhinyedzi ndiye mukororo wacho akadaidzira kuti mukangouyapo bhasopo ndiye baba wacho. Saka wese waibva wangomira waibva watara. Sabhuku akati isusu panapa hatichapamiripo tadzingwa kudhara saka ngatidii ngatiende. Then watasumuka isho obva ati uya kunoku ndikupe tsamba uende kwamamba nekuti murume uyo aratidza kudhirira nekuti ndiri mwana mudiki I don't know. Ndobva ndapuhwa tsamba ndobva ndauya kunoku. Tsamba yacho ndinayo pana. Mumashure rodhi yakasovhurwa isusu tiri vana vadiki rodhi takandobarwa iripo. Kwamambo wana kunyora tsamba tinopuwa tsamba takanzi hanzi endai mopuwe judgment endai motore judgment yekwasha yakatongwa nasho moenda nayo kwaMajor Street then motaura kuti no murume uyu wakaramba kuita zvataurwa ndicho. Tokwanisa kuita kabunda tonodhambana there's nothing that is there. Hapana. Saka ngatiite inspection. Kuda inspection. Ndai kuinspection then report musi wa11. Saka ndai kuti inspection muona zviripo then munoona ishani samanga because samanga wacho havana chakanyora. Mambo wacho anga aripo. Tsamba iripo ya tsamba itsamba haisi LC4 haisi judgment judgment iripo iripo saka pane uka imi makapiwa LC4 makaripiwa hamunapiwa iri judgment ore musi wamakabva udare makazi chiuda sumukai ngati muna kudare kwamakaenda niye makazi chi handina icho ndakapiwa ai makanzi chi kwamakaenda kwasamanga makanzi chi good wakati iwo tiri kuya kopfega road anobvumira nawoba kuti rodi ndakanda kawapa kare yakanga katogadzirwa yakanga tapedza nyaya yerodi iyoyeyo. Saka apo wakati tiri kuya kopfega road wakabva wasvika waibva waenda kumba kwake Sabhuku ndiye akaenda ishe haana kuuya pakava paine munyori washe neumweni handizviti ndofunga mudare wasvika wakabva aenda munyori washe neumweni namudyariwa havana kuenda kumba kweuva asi Sabhuku wakanga ari kumba kweava. Apa akabvako wakasvikira kundoti zvanzi tipei mapadza tipege rodi ndibva ndati kana muine tsamba yekwaMajor Street yekuti munopega rodi yangu rodi mumunda mangu zvakanaka nokuda kwekuti
haana kuda apo takasvika apo wakasvika ndakavakumbira kuti watarise paka paine apo ndakanga ndakavhura rodhi ndakati rodhi iri pano iyi yanga iri pana apa asi mumashure mekunga ndavhura rodhi ishe atuma vanhu wake ishe Samanga Wilson atuma vanhu wake kuti wauye kuongorora rodhi yachoyo wakabva wati iwo yakanaka yakazishandise kwenguva shomanana ndizoona mane mabhanana amurodhi muya ndizoona mane toilet yamo murodhi muya saka ine handina kuwabvunza ndakati kana watopa munhu rodhi yake uchaswera kubvunza kuti dima ako didini randisingakwanisi asi wakaisa mabhanana murodhi wakaisa toilet murodhi utori panapa watouyawo kubva kwakuya builder wakawaka toilet yacho uri pano futi because vamakutora kuti pane mapande dzematoilet nemabhanana nechi zvaakuda kuona hatichakwanisi kudhisaidha nenyaya yemazwi enyu yabuta zvichatoita saka muchapiwa date reinspection team yodzinga yeiona zvakamira sei. Next.